Carrepas, mãe. Chicha do cu. Ni. Zerei. Não, mas isso é algo como na. Ah. I'm going to go to our woman. Hey. This is serious. I have serious problem. Hey, when you know from the description, I am not from towards the mining to Kumuru to Mukarabas. Mining version of tower. Colline and I say Mukarepas up, Carepas mining. Mining Carepas, Lucumbrum Carepas. Never see her. One end of the bus with your work. Never see her. You're my nice woman. My name is Sadar Bocarepas. My name is Carepas. Dimura eliminali. I know a kind. Dimura and a lily. Carepas. Did you? Carepas, my Dimura and a lily. Carepas. Lilian, I say. With good chunga. Hey, woman. Muradura and a lily. Tokura and chicken and Mura and a lily. I'm still a family to Timmy Mutuan. Not to anyone. I'm still a social. My name. My name is Zico. Mining. Mining money. And I'm good way. You should see what it is. Cheater don't open. You. Mining. What's your order? It's a two. Lutu mnangu raba tu advantage. Urukubatije. Ayi wakana. Alikuwa wana usuza takura. Urukubatije no fura utunzi bisisenya eri. Kuzise chiko na yongo manja kungoto. Urukubatije kaba. Itori problem, itori boga. Yo urufu nikaita zvakare romba makwere yo unze yo. Yo usuza takura, ndakuza takura. Nyama shisha. Tangu wanzi bisisenya yao sata kumza kuita zvo. Urufu nikaita unokadaro ere nini zera rangu rinoi. Ndikakudaro yo. Usatora advantage kuti munhu akuraraka. Aiwa. Aisa advantage. Yo wangu waziya zvachitika before. Wana zvachitika. Chicha angachita sei? Akachiti donza. Saka iye kana angachidonza iye ari pasi kuromso. Ndanda kutomukata ndochitomubvisa pamusoro pangu. Ndozisiwa. Aiwa, ndikaita zvakadaro ndikakudaro wagariza pana. Shamani, mudzimai wangu arikundwara. Urikunzwa here? Iyo usuza takura. Saka mungochita musoro. akachiti donza. Garapasi. Akati kuti garira ndatozoda kumukata ndochiisa pamusoro pangu. Andichiona zvacho. Ndochakaita exactly kwandi. Aiwa, garapasi. Izvo zvaexactly zvaarikuita zvino zvanga achiita. Nyamasvizvo matinga kudaro here chokwadi. Wandirowa zvakuchibatsirana zvanga rikutuna hashi. Stress unayo asi zvikuita mudzimai wangu unofunga kuzviona. Iri dambudziko iri. Nyamasvizvo nyaya ida kuti igadziriswe. Pana madzibaba wandinoziva vanogona kutibatsira panyaya. Ndizvangada vatara zvine nezuro wese maroma pamberi madzibaba. Vafonere kwa yana. Unzakada pida. Ndatona munhu anga anani. Ambatana namba ndosavata kana bedroom. Apana kuti pafomu apa kana kuti tobata munhu aya munhu abatsirwe. Iyi method. Tora kuona kuti papo. Iri kuona. Right. Yo garapasi. Anoka telefoni yako andizive kuti telefoni yangu ndati gwenzi inoputa hazina moto. Hello. Mazibaba Dominate. Muri sei? Mazibaba Dominate. Mira. Ndini. Mazibaba izvi. Plus number munadzo. Ndaita dambudziko mazibaba. Mazibaba Dominate. Toda kuti muye muzobatsirawo manini wangu kuno. Number, address. Mazibaba Dominate. Address. Anenge asvika munhu. Alright. Svikai mazibaba. Uyu mufana wangu uyu. Apa ndo mainini wangu. Saka pane problem. Mazibaba iye handatokupai pekugara. Nekuti pane dambudziko already. Makasimbira mazibaba. Madzibaba ndoitwa madzibaba Dominage ndibata ndiri paWarren Park. Alright.
Saka toda kuti timbomene mungatibatsire here dambudziko ratasangana naro mukati memhuri yangu yatogara naye pano. Usati maenda mberi 2 minutes ndikuda iwo ndikudzoka vari machi titasati magedhi asiya kuti atangonzwa nemukoma wangu akutanza munobatsira sitareki tikati kugiva kufonere because taita dambudziko mukati memba ino. Dambudziko iri rakauya siku mukati memba. Sezvo ndatifungira kuti mimi mune chipo chekuona zviri kuitika nezvakaitika timi manga muchazongoti kutsanangurira kuti nyaya yacho tibvira kuti mungotaura kuti muri kuona sei pamweya akanoda nditsanangure kubva payakatangira here kusvika izvo zvandisi kuziva. Ndiri munhu wemweya asi mweya unenge uchindionesa kuti dambudziko iri ndikuona kuti dambudziko rakakura sitere rakakura yakukura dambudziko racho rakakura sitere zvokuti toda ropa remunhu charo kuti vemweya kuti mukwanise kuti batsira ndiye mudzimai wangu chati ndinofanira kubatsirwa. Okay. Asi mimi munenge mune chekuziva kuti dambudziko rizonge richinge ramumba munofanira kunge mune kuziva kuti dambudziko iri rakauya seiko mweya usati watsanangura zvawo. Pane makakatana akaitwa nemukadzi wake mukuru vakaita akakusawira naivo vari vaviri kudaro but kubva pavakangoenda meguru uye akabva atanga kusangana dambudziko akabva asangana dambudziko ranosangana navo mune madzimai mairi padambudziko mega musina kumbotsvaga kuti mweya uroti kudiko mungatadza kuziva iri kuti dambudziko riri kubva pane uyu richienda pane uyu. Imi muri pasolution here because muri kudzokera kumashure kwachoka. Ini ndiri kuti ndakudeedza imi kuti muchiye kuzotibatsira pana dambudziko riri panapa. Imi muri kundiudza kuti ndiri kuziva kubva dambudziko saka ndakudeedzereka madzibaba kana zvakadaro. Tafuma kudeedzerei kana zvakadaro. Madzibaba manyama. Bombera zvozvo Madzibaba. Bombera zvozvo. Dominate. Takabva maonekana kana kuti akangobva pasina kuonekana. Akangobva pasina kana kuonekana. Takazongona muna sisi kozi yatsamba ndoma yandira akaita but mudiku yakabva asavati akasiya chenda handizivi kuti vakaenda kuko imi madzimai munobvunza ndakaenda kuko imi hamusokwanisa here kuona pamwe yako kuti munhu yakaendepi amwe unenge uchiona asi mimi munenge muchitoziva saka ndikutsanangura zvese kubva pakatangira nyaya kusvikapo kuenda kumudzimai hamusi kukwanisa kundiudza imi pamweya penyu kuti zvo zviri kukonzerwa nei ndiye here akakonzera kuti mukadzi wangu arware kana ndiye amwe undiratidza kuti ndiwe here madzibaba vakaimbwana nasaint flower aiwa gara pasi ndomarwara ari kuita iwaya aiwa dambudziko renyu rinopera sei gara pasi ndibona pasina kumira munhu tavarai zvinonzwika hamusukuta zvinonzwika muri kuona pasina kumira mushe kana muchimuona pasina kumira mushe muri kuti ari kufa here ukadzokati mwana vakatanga kurubarwa aiwa hafeba kundiso iri asi majisi kushandira kwedu hatishandire mahara pamanje tinobhadharisa kana mune mari yenyu dambudziko renyu rinopera. Muri kuita mari? Ndichiona nedambudziko renyu riri hombe mukandipa zve 300 ka tinokwanisa kushanda tese. Mukandipa 300 ka dambudziko renyu ndokwanisa kushanda naro ndikaripedza. $300? Dambudziko riri pamudzimai wenyu uri hombe. Muri kushandisa mushonga here munoda mushonga here madzibaba ukuthi mungatolisheki $300 achite zvemushonga saka ndozvidenga ndima kanozvitsvaga here kana makandozvikupa handi mwari ndiyakakupaire chipo chotokubatsirawo muchaja $300 nekuti ndiri desperate mukadzi wanga urama kuti $300 saka musoda kuti mukadzi wenyaya aiwa handifunge tokuwira nini madzibaba kami munenge muri kufeki mimi budai panze handi dzokera kwarani pako chitonani kuza mungati $300 apa ndakutsanangura mafamili akaita ndikutsanangura kurapa kaita munhu kwacho kweseka hapana kana chamamboona pamweya but maoda kuti $300 mweya uripo mweya uripo upi watinamboona muchirira ndima mamborera ndimi bva mweya iripo mweya wamba muri tomuna atiite zvendimi handi mukoma wanga vari panze munosangana panze hamuchadi kubesa muretsvage vangu handikamboti aiwa ndotsvaga vangu $300 munhu wekumazuva unoshaya $300 handi ngatibudetori aendayo kuzoshandira fambe ndotsvaga mumwe madzibaba farashamunoziva asi dambudziko aiwa dambudziko ndimungatiya $300 kuti private doctor hapana zvokutsvaga unodzipa gara pasi utodomedzika seresi manja